Makadiko mukomanashe. Ndauyawo nenyaya yangu mukomanashe. Ndikumbirawo mundisvitsirewo kuna Sekuru Tembo. Mundisvitsirewo nyaya yangu. Ndinofungidzira kuti ndine a spiritual disease, HIV. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndiri mukadzi ane makore 44 ekuberekwa, ndine vana vangu, ndakakura zvakanaka. Baba vangu vakashaika ndiri mudiki, ndini last born. Baba vangu vakashaika maybe ndine 2 weeks ndazvakwa, asi baba vangu vanonzi vaibva kuZambia. Saka inini ndini hazvanzi yangu tiri 2 yandinotevera, tisu vana vababa ivavo. So vamwe ava vose vana baba vavo, but ndakakura zvakanaka, ndakakura ndichiregwa namai vangu zvakanaka. Mai vangu havana kuzowanikwa zvinhu. So nyaya iri kundinetsa iye zvino ndeyekuti ndinonzi ndine mudzimu wekumusha kwangu. Ndina sekuru wekumusha kwangu, baba vababa vangu, and then vanofamba nambuya vari 2. And then now nyaya iri kundinetsa ndeyekuti ndikumbira kuti Sekuru Tembo vandijekeserewo apa, kana ndiri wrong kana kuti, because zvakatanga last year muna November. Ndakatanga kurota ndichiita sekuti ndiri kuda kumwa mapiritsi akawandisa, like akazara ruoko. Ndaita sekuti ndiri pahospital bed, saka ndaita sekuti ndiri kumwa mapiritsi akazara ruoko, asi mupfungwa dzangu ndiri kuhope ikoko ndaiti ndoda kuzviuraya. Asi ndisati ndadira mapiritsi aya mumuromo, pakabva pauya murume uyu akauya akabata chinenge chibhawe chewhite chebhonzo. Ndomba andisvisvinisa mapiritsi aya mumuromo, akati svisvina mapiritsi ose iwayo awaisa mumuromo. Saka ndakabva ndasvisvina ese mapiritsi aya, zvokuti ndakasara ndisina kana kuva test yemapiritsi iwayo. Saka murume uyu akamatora ndomba anomira nawo apo. Asi murume uyu anga akavhara kumeso, handina kugona kumuona kuti ndiani. Anga akapfeka heti akaita zvekuvhara kumeso zviya, asi chimiro chake ndakanyatsa kutomuona kuti aive murume wezero rechikuru ari mupfupi. Saka zvabva ipapo ndakazorota futi zvendichikwira churu chakanaiwa. Ndakarota ndichiita sekuti ndiri kupanhamo paya ave mangwana pekuti vanhu vakuda kunoona chitunha chaita sekuti chiri kune imwe imba yekunext kwachoni, next door yepane rufu. Saka vanhu vaifamba vachienda kunoona chitunha ikoko kunext. Saka ini pandakatanga nekufamba ndichienda ikoko ndiri 1, ndakabva ndaakuda kusvika pamba paya ndakabva ndasangana nemurume uyu anga akareba zvekuti ndakamutarisa mudenga kudai. Makumbo ake anga chiuno chake changa chakadarika musoro wangu inini, kureba kwanga kaita. Saka ndakamira, murume uyu akamira akandivharira shira, akangoisa ruoko rwake mushira kudai. Saka pandakasumudza musoro ndichitarisa kumusoro kudai kwomurume uya akabva atenesa musoro achinditidzokera. Akango haana mbotaura, akangotenesa musoro wake kudai achitidzokera. Saka pandakangotendeuka ndichibva papo pandaona murume uya, ndakabva ndaona ndavakegwa ruzhowa. Shira yangu yavakegwa ruzhowa kusaidi nekusaidi, ruzhowa guya gwematanda kwavakiwa kudivi nekudivi. Ndakufamba neparuzhowa guya, ndo pandakanosvika nepaive nechiru chakanaiwa. Shira iyi ndaifamba ndega zvekuti kumashure kwangu kwanga kusina munhu aiuya, kumberi kwangu kwanga kusina munhu. Saka ndakasvika pane churu chakanga chakareba chakaenda mudenga, asi churu ichi changa chakanaiwa chaisvedza. Saka pandakasvika pachuru paya mbva ndacheuka. Ruzhowa guya kwanga kwakaperera pachuru paya. Kusaidhi reruzhowa kwanga kuine zhira yanga ikamira vanhu. Vanhu ava vanga vakangomira vakaita line, asi vanhu ava vanga vari vanhu vakuru zvekutoti anga ari mberi vanga vari mbuya vekutoti ndinotogona kuvarondedzera, vari mbuya vatsvuku vapfupi vakadai. Saka vanhu vose ava vanga vakamira, asi vanga vari worried yai kuti kuita sekuti vari kunditi chikwira iwe tigokwirawo. Saka ndakamira ndiri mberi pachuru paya ndikati ndokwira sei churu chakanaiwa. Saka ndakangoti pandakatanga kuti gumbo 1 pamusoro pechuru, ndakabva ndatanga kuona miti yakatemekwa pasasi paya pekuti pasasi miti mikuru yakatemekwa pasasi. Saka zvaiva zvangosara zvitsiga zviduku. Saka ndaiti ndikasumudza gumbo ndotarisa kumberi ndoona chitsiga ndobatira. Pandinosumudza rimwe gumbo futi, pandotarisa kumberi futi
ndoona chitsiga futi ndobatira negumwe ruoko. Ndichingodaro zvakaita nyore kuti ndikwire chiro ichocho, hachina kuzonyanya kugosha nekuti changa chiine midzi zvitsiga zvekubatira kusvika kuseri. Asi pandakasvika kuseri ndakanowana kwakavata mbuya vanga vakavata ava vanga vakatsamira randaiti ndiro bhegi rangu randaive ndauya nejira. Asi pandakati mbuya imi ndichivamutsa ndichiti mbuya imi makatsamira bhegi rangu, vakangomutsa musoro mbuya vaya mubva vanditarisa mubva ndatora bhegi riyare, asi mubhegi manga musina jira. Saka ndakatarisa kuti ndichakagara paya paya ndakabva ndakangamwa kuti jira ranga riri mubhegi mangu ranga riri rerudzii. Asi ndanga ndakagara ndiri pasaidi pambuya vaya ndiri nechekumusoro kwavo bva ndapepuka. Saka zvakazoitika ndezvekuti November last year ndakaenda kuclinic ndichida kutora mapiritsi angu eprevention ndiri kuJoni. Ndakaenda kuclinic ndida kutora mapiritsi angu eprevention. Saka ndomba ameno zvakaitika. Ndakasvika ikoko ndikanetsera kutestiwa ndichiti ndoda kutestwa. Manesi akati munhu ari kutesta wekutanga wekumapiritsi akanditi munhu anotesta haapo, wozodzoka paunouya kucheka apo futi muna January wozotesta ipapo. Ndikati handoda kutesta nhasi. Akati nesi uya akati inda kune vanhu vane mimba vanotestiwa vane mimba, pamwe nesi weko anogona kukutesta. Ndichindi ndakabva ndaenda ikoko kunotsvaga nesi uya ndikawana achinzi haako abuda aenda kulanje. Mamwe nesi akatonditi kana nesi uya aenda kulanje haadzoki nekukurumidza, wadii kuinda wazodzoka musi. Ndikati ndoda nhasi. Ndakagara paya ndikafunga kuti regai ndibude. Saka pandakabuda ndichinane pane shop padhuze ndichiti regai nditenge something chekudya. Mubva ndasangana nevamwe nesi. Nechivindi chandaive nacho ipapo ndakabvunza nesi vaya kuti hamusi minesi vanotesta heremi, sekuti ndaivaziva. Vakabva vati ndini, asi ndiri kutobva kulunch ndogona kukutsvagira umwe kutesta. Why uri so desperate kutestiwa? Ndikati ndoda kutestwa. Ndakabva ndadzokera nanesi vaya futi zvekuchipatara. Ndikasvika vakanditsvagira mumwe mukomana waya haanambotaura neni, akangogara apo akatora test yake achibva anditesta. Mubva ndawanikwa kuti ndiri positive. Saka ndiri positive ipapo mahliro andakaita ndakahla zviya zvekuti but ndaifokasa zvese everything. Hanambofunga zviya zvekuti kuve shocked kana kuti but hana yangu yakarova zvekuti ndakanga ndisingachafili kuti ndini kana kuti chii chaitika. Ndaingobvumira zvese zvavanenge vataura. So akanditora akaenda neni kune vamwe nesi, vakasvika vakatanga kundipa mapiritsi zvese, vakati kutanga treatment tokutora ropa reCD4 count everything. Ndakaitigwa zvese mubva ndapiwa, mubva ndabuda muchipatara. Saka ndichangobuda muchipatara mwemwe ndichangoti fambe ndakabva ndawa voice rakataura rikanditi usamwe mapiritsi iwayo nokuti hauna chigwere. Ndiri mushira ipapo ndichifamba mushira muya ndaifamba zviya zvokuita sekuti ndiri kufamba mumhepo. Ndakanga ndisingazivi kuti ndiri kuindepi kana kuti ndinani. Ndaingofamba chete ndisingafili kana makumbo angu kana chii. Saka voice riyara rakangonditi, ndakangova voice richiti usamwe mapiritsi aya nokuti hauzi positive. Saka pandakangova voice riyari yarapedza kutaura ndiri murodi, ndakabva ndavhura bhegi rangu rine mapiritsi, mubva ndabvisa mapiritsi mamwe anga ari mumabox, mubva ndasiya mamwe muchigaba, mubva ndatora mapiritsi aya mubva ndaenda nawo kumba kubasa. Ikoko ndogara kubasa. Apa ndakasvika kubasa hanambotaurira munhu, ndakangonyarara. Apa ndine dheti rekudzokera. Dheti rangu rekudzokera raive December. Saka ndomba ndasvika kumba kuya hana yangu yakatanga kurova zvekurova kwehana zva zvekuita sekuti yatsemuka zvekuti kana uchifema dai waitohwa kuti hana yangu iri kugwadza mukati. Saka ndakatanga kuva confused yaye kuti ndofunga after a week ndakatanga kuita sekuti ndiri munhu akaita sei zviya zvekuhwa zvekuti handichazivi kana kuti kubasa ndokangamwa kana kuti mwana anoenda kuchikoro asina kupfeka joki kana kuti ukanzita chakati pamwe hauzviwi handisingatombozviwi. Unotozonzi ndiri kukuda nai kana kuti ndiri kuti zvakati ndisingazviwi asi ndiripo ndakangotarisa munhu kudai. Saka zvadaro manje ndakazoti ndave off ndakaenda kumba. Ndaenda kumba ndo pandakatanga kuhwa mavoices.
ndakatanga kuhwa mahwi ndapinda kumba kwandinolodya. Ndakahwa ihwi richiti saka unofungidzira kuti zvawave nechigwere kudai unosvikepi? Chitozviuraya. Tora bhegi rako iri usiye foni yako iri pachaji, uisiye ichichaja kuti vanhu vanokufonera vasatambure nekuzoti havakuwani. Saka vanenge vachingokufonera vachihwa ichirira. Siya foni iri pachaji and then tora bhegi rako uinde kune game park. Kwira taxi unoburuka mune game park, upinde mugame park udliwe nemhuka imomo. Saka zvazvitoplanika, like ndaitocommunicata nemunhu ndichitoudzwa zvekutoita. And then ndohwa futi voice rimwe roti unogona unofungidzira kuti unovigwa nani iwe, nange ukafa kwacho unovigwa nani. Ndizvo so ukatanga kugwara apa chero kubasa haushandi, unofungidzira kuti unovigwa nani. Vanhu vanongokutsvaga kusvika vakushayiwa. Ndonzi pamwe ndonzi pane another option, unogona kuzvisungirira. Ndototarisa bhimu, anzi tarisa bhimu iri remba, anzi tarisa bhimu iri. Unogona kukwira pamacheya, mumba mangu mune macheya eplastic akaturikidzana akawanda maybe 10 or 15. Unogona kukwira pamacheya ayo wosvikira pabhimu apo wozvisungirira munhu ukiya madhoo. Hapana nombokuwana kusvika waora munhu. Saka ndakanga ndangoita zvazvekugara pamubhedha ndichichema, ndakavhara cheve usiku nemasikati. Pamwe ndonzi inda unotenga mushonga, asi usafire kunoku. Inda unotenga mushonga uinde nawo kumusha. Uinde kumusha nawo, paunonosvika paya vanhu vavata, woenda kutoilet wonomwa mushonga uya. Pamwe ndonzi tenga tambo, woenda nayo kumusha. Unosvika kumba paya wozvisungirira usiku vanhu vavata. Woenda pamumengo, ndichitoona mumengo wekumusha. Woenda pamumengo apo vanhu vakavata kuma2 paya, wonozvisungirira ipapo. Vanhu vanotongozomuka mangwana wakafa. Unofungidzira kuti uchasvikepi wadai, zvawatodai. Saka zvakaramba zvichidaro zvekuti ndakazoti one day ndiri kubasa ndobva ndarota dzimwe hope ndichiudza shamwari yangu. Shamwari yangu iyi inoita zvekufemba, achiri kutotangawo kutodzidza. Ana mbuya vake vanoita zvekufemba, asi ivo mbuya vacho vanoti vanoda kushanda zvekuchechi. Saka shamwari yangu inofemba. Saka ndakazoti ndichimuudza hope, ndomba ita sokuti akambuya vangu, taitove kure naye. Saka akatanga kutaura zvekutoti ndakaziva kuti haasisiri iye. Akabva ati gara pasi ndikuudze. Saka zvaunochema zuva nezuva kudaro unofungidzira kuti handizvioni. Saka ndobva ndakaona kuti uyu ave ani. Ndobva ndati kandiima kutaura mave ani. Ndomba zvanzi ndiri mbuya vako. Ndikati mbuya vangu ani? Zvikanzi ndiri mbuya vako, mai vakazvara mai vako. Ndikati kana muri mbuya vangu ndoziva sei kuti muri mbuya vangu? Saka vambva vandiudza kuti unozviziva kuti zuva raukaudzwa namai vako muna 1998 uchinzi siyana nemurume auri kugara naye wakakuroora, hakuna kwazvinosvika, murume wako ane mwoyo wakaipa, ndaivepo. Saka izvi zvinhu zvinozikamwa maybe neni namai vangu chete, wakanditsiura tiri 2. Zvikanzi ndaivepo uchitsiuka izvozvo namai vako. Saka manje mukomana she ipapo ndo pandakanzi gara pasi ndikuudze. Zvose zvaunochema izvozvo unofungidzira kuti handizvioni. Ine ndinozvionawo, asi kuti zvimwewo ndinokoniwa kuzvidzivirira, zvimwe ndinozvikona. Zvimwe ndinozvikoniwawo zvakandikurira. Nokuti pauriwo pane varidzi vepo. Saka kuti ndisvike pauri zvakanyanya kudaro handigoniwo kudaro. Saka ndobva ndamuti okay, ndobva vainda. After that call ndobva ndati kushamwari yangu, pandouya ndoda session newe. Ndoda kuti ndimbopinda mumatare newe for the first time. Saka ndobva ndadi mbva ndaenda kuoff, mbva ndanomudana. Saka paakauya ndakangoti ndichisa follow up asi kudai akabva afemba. Saka ndina kuziva kuti kufemba kwaanoita kunofembwa chero chinhu chiri pauri, chero munhu, chero ani, chero anofembiwa. Chero vapenyu vakaitwa zvakaipa pauri vanofembiwa, vanobuda ipapo. Saka ini kutaura kwose kwandaita ndaifungidzira ndiri kutaura nevadzimu vangu. But umwe neumwe aitaura pisi diki. Ndaishamisika kuti pamwe raitaura nevoice rakanaka. Maibuda ndini sekuru vako, ndini baba wakazvara baba wako, ndini nhingi. Ndipe tsvimbo yangu, ndipe chakati changu.
ndauyawo muzukuru, takauya kare asi kuti iwe hauticheuki, wanga usingaticheuka, asi takauya taona kuchemawo kwako, ndopatakauya. Saka zvadaro pabuda imwe mhepo futi akutanga kutaura achiti, ya unozviti wakangwara kaiwe. Ndakangwara kutokudarika, ndakakubatisa chigwere chausina kuchipatara inini. Saka mba ndati, saka ndo zvamakaita. Saka ini ndichitaura nawo ndakafungidzira kuti ndiva nasekuru vangu vaya nambuya. Ndikati saka ndo zvamakaita, iri punishment yei? Ndikawa ndokuuraya ini. Ndikati saka mondiurayirei? Ndakaitei chamunoda kundiurayira? Saka kana muchindigwadzisa zvakadaro mimi muchida kuti ndidii? Ndokuuraya ini, tinotoshayiwa tose, tinotoruza tese. Saka manje nekusaziva kuti unobvunza sei kuti ndiwani kana kuti chii zvakawanda wanda, pakabuda mhepo dzakawanda. Zvambarara, dzimwe nguva akazvambarara akati isusu tiri manjusu tinogara pasi penhope, tinogara pasi pemvura, hechi tichadzoka, tichauya hedu zvakanaka, tichakupa chichi, vachitaura paya, achiinda kuchiuya umwe, something like that, zvakawanda. Saka ipapo pakaita kuti uconfused hwangu huve worse mukomana cho, ndakabva ndava worse confused. Zvekuti zvese zviya zvandakanga ndichiwa zvitaugwa nevaya nezvese zviya plus that thing yekuchipatara iya yakabva yandisanganisa zvekuti one day ndakazofunga kuti ndikaindifonere Sawirawo ari kumusha. Kuna Sawirawo ari kumusha wandinogara ndichinda kana ndaenda kumusha kumatare kwake. Ndiye anonditungamirira panyaya dzechivanhu kuti chakati unoda kugezwa nechakati, unodai zvese. Ndiye akandiudza zvemudzimu kuti mudzimu wako unoda kuitirwa zvakati, ndiwo unoda kuita zvakati, plus anofemba. Saka ndobva ndamufonera, ndakamunyorera, ndakamuisira audio, ndobva ndakamuudza zvekuti nyaya iripo yekudai ndiri kuwa mahwe ari kuti ndizviuraye. Handina kumuudza zvechigwere, ndakamuudza zvemahwe. Saka ndobva ati regai tigozama kukusecherai nyaya yenyu. Saka andisechera nyaya yaya, murume uya akazouya akati dzokai kumusha, muri kutodikwa kunzi mudzoke kumusha, nekuti mukaramba muriko munofa, munofirako. Hazvanzi yenyu yasimudza mhepo, hazvanzi yenyu yakanomudza munhu akafa, ikaberekesa pana mbuya vekuzvara mai venyu, ndombva yatumira kupi? Kwamuri. Saka mbuya vekuzvara mai venyu avo vamunotaura navo vakabereka mai guru, mukoma wamai. Airoya aita mabasa anotohlikwa chero namai vangu. Ndiye the reason mai vangu vasina kuvakira kumusha kwavo. Baba vangu vashaika, mai vangu vanga vasati vavaka, asi kuti mai vangu havana kuzodzokera kumusha nemhaka yekuhla mai guru vakosisi vavo ivavo. Saka ndobva ndazogadzira ndikaenda kumusha. Saka ndaenda kumusha kuya ndikanosvikoendako. Ndombva ndanosvika, angonosvika ndombva achifemba mumatare make. Ndombva dzimu rake rabuda rikafemba. Saka parakafemba rakatanga kubudisa kufemba mai guru ivavo. Mai guru ivavo vakatanga kubuda vachiti kana vachindirambidza vanondirambidza kugara pauri, kana vachindirambidza kugara pauri then ndinotokuuraya toshayiwa tese, totoshayiwa tese. Mbuya ava vari kundirambidza kuti ndigare pauri. Saka zvadaro manje ndombva ndati saka imi moda kundiurayira chii? Zvikanzi unorambirei uroyi, unorambirei kuroyi, ndinokuitira zvese ini, ndinokupa zvese ini. Ndaihlikwa nevanhu ini ndikati ini handikudi kuhlikwa kwenyu, kuhlikwa kwenyu ndekwenyu. Saka mbuya vako vari kurambirei kuti tigarisane? Saka achibva ndombva kwabuda mbuya vangu. Mbuya vangu ndo vakabuda vakati uyu ava mbuya ava vekuzvara mai vako, ini handirambi kuti tigarisane pano pamuzukuru, handirambi, asi kuti ivo vakabereka munhu akaipa, ane mapere, ane chii, ane nyoka, ane chii. Saka vakabereka munhu akaipa. Saka ini there is no way ndingagara navo pano pamuzukuru wangu. Ndozvatiri kugwira izvozvo. Saka kugwa kwavaita kuya ndokwanga kwava kundiitisa wese inini kunoku. Kugwa kwavaita ndokwanga kwava kundiitisa wese. Saka manje zvadaro ndobva ndanzi nambuya vangu vaya ndopakazobuda futi nababa. Baba vakazoti ava mbuya vabvawo, ndopakabuda babawo vachichema nhamo dzavo, ndofira mudonderi because baba vangu havana kugadzikwa. Haundidzoriwo mwanangu, haundi, imba yangu yaparara, chii mwanangu chichi, mari dzangu dzakarovera kubasa, baba vangu vachichema.
Saka mbuya vaya vakazobuda vakandirondedzera zvakanaka, vakati nhau iripo unofanirwa kusimbiswa, nhau iripo unosimbiswa nezvakati, unofanirwa kugezwa ugeze nezvakati, and then wozobika doro woribika zvakati zvikati. Saka manje zvino chinondinetsa ndechekuti iyi nyaya yechigwere ichi chenhema ndoita because ndakazoenda January kuchipatara, ndobva ndanosvika ndikareva nema ndikati ndiri kuda kutransfer, ndakuenda kumusha, chindipai transfer letter, ndakunotorera kumusha, ndakudzokera kuZimbabwe. Saka ndakatransfer from that clinic, ndikati ndakunotorera mapiritsi kumusha. Saka manje nayo inondinetsa ndekuti zvichaguma nekudii, zvozoguma nekudii. Ende ndiri kufunga kuti kugezwa kwandakaita kumusha, nekutemegwa, nekusimbiswa, nekudii, nekudla mushonga, nekudii, zvakapera here, zvakabva here, zvakanga zvaiswa zvachoni. Munhu wachoni wandakaenda naye, mweya uyo wamaiguru wandakaenda nawo kuchipatara unotestwa ukandibatisa chigwere chandisina, wakabva here, zvakaprotectiwa here kuti ndidzokere here kuchipatara kunotesta futi. Ndo chete yandasara nayo iye zvino. Naita ini komana chandikumbirawo mundisiro yangu kuna sekuru dzembo yangu mukasachinja voice rangu.